Vakomana vanaSimba Chikanza zvainyatsoonekwa kuti aiwa panguva inoi vakomana vasina kana rutivi ende vakomana vainyazofambira nhau nemazvo. Panguva inoi toona muzuva ranhasi Uya vakabata nhau vachiti vakaremeke Zimbabwe. Panguva inoi yatiri kuona kuti generally panguva inoi vachigaina massive support. Pane mashoko anouya achinzi people they must be in mind and remember kutranspire kwakaitika maevents kuti panapa vanhu kana vachizouya vachiita decision yavo vasazoregreta sezvakamboitika pakutanga. Sana kuna mashoko anobuda nyangwa panapa tiona kuti aya mashoko awa people they must remember and put that on their minds, not for subscribe or like or turn the bell icon. Tibuda pahinduism aya vakomana zuva nhasi vapinda zvavo vakati Chiongo was part of kuground atrocities in Matabeleland. And secondly, these farm invasions, he was there. And then there is Muramba Chinas. It was Chiongo and Munangagwa who told Mugabe that the country cannot go to the opposition. People died in 2008. Do the people really know who he is? And all of a sudden, they are trying to sanitize Chiwenga. They are symbiotic, these people. Domashukana mudanyura panapa vachiti aiwa panguva inoi patirikuona kuti he is gaining massive support. Panapo vanhu vari kurangaridza zvakanzi chimborangarirai kuti pane zvakamboitika maevents akambotranspire. He was also part of those events and part of those deals nemaplans aitiwa vanhu vachiti aiwa kuopposition hativhi takaenda but panguva inoi nezvakuitika people they are now being told to remember kuti chimborangarirai zvakamboitika. Even henyu kana muchinge mazoita decision yenyu itai but mufanira kunge mamborangara zvakaitika kumashure. Imboridza mafungiro enyu mombotudza kuti imi what's your take nematranspairo ari kuitika maevents munyika yeZimbabwe. Uchiona general panguva inoi vari kumisa zvigananda, panguva inoi vari kukula for transparency vachimisa corruption. Ridza mafungiro enyu muri kudai pamusoro pechitiko ichi pena comment section medu. Usaona subscribe or like channel turn the bell icon.